Ine ndonzi Silvester tafumane tiri pachirongwa home away from home. Ndiri kutaura onani na tariro muzuwa. Mukoma makapinda muno mune makaye. Ndakapinda nemuswa yestock theft. Zvakaitikira muri kupesha. Izvi zvakaitikira tiri munombindura. Pamakazobatwa pakakarike kutanga here kuwanikwa muchitora mombe. Mati pamhosva iyoyi yanga iri yekutanga here? Hongu yanga iri yekutanga. Yakanga kasiri kwekuti maigara muchitozviita ichitori ndo maitirenyu. Uye pamhosva iyi pane chinonyanya nechekuti mhosva iyi vamwe vangu ndo vaiziva maererano nezvinhu izvi, asi ndakazongobatwawo tiri kuti idzaive hama dzangu ndokwavairarira kumba kwedu. Saka mapurisa akazongoya chikontoro vachiti vana ava ndo vaigara kumba kwenyu. Effect chero amai vangu futi vakatomboda kutomboaccuse kuti nyaya dzachona, kati zvakazongofambawo neimwe nzira tikazongotongwawo ofuichi maaccused angu andinawo pamhosva iyi vaindiramba even mukoti kuti mukomana uyu takasina mukomana uyu pamhosva iyi, pandisingazive kuti chakazobva kuti mitongo yenyaya yekuti complain chona ane mari here kana kuti pandakazongotongo through ngoti ndengonziwo ndakaba mombe ndine vanhu ivavai. Asi musiri mose kutaura kuri kuita even vakomana vacho vamakasungwa navo mati manga musiri munyaya iyoyi, asi kuti vanhu vakangorarawo pamba penyu. Ichokwadi. Chikumbiro chenyu hakuna makapiwa makore mangani? Ndakapiwa 9 years 3 months. Iye zvino masarwa nemangani? Iye zvino ndasarwa ne3 years. Kuri kuti pana lawyer ari kuda kuningirika tinotaura nevanhu vakuru venyu verehab, pana lawyer angade kukubatsirai kuti nyaya ipinde zvakare mukoti sekutaura kwamuri kuita mungazvida here? Ndo zvinhu zvandinongonamatira nanhasi kuti dai Mwari vandinzwawo, ende maybe ndo kutondinzwa kwava kutondiitawo ikoko kuti ndingaonewo someone angandiassiste kuti nditoma appeals ndikwaniso kuenda panze, nekuti ndiri kusara mashure stay because so far ndane time ndiri munomu since 2018 till now ndingori mukati munomu. Imi nyaya haina kunyanya kuoma kai nekuda kwekuti maaccused persons achona vari kutoramba kuti hatisinemi. Ichokwadi. Ngatitaure pane zvamadzidza so far panyaya iyoyi yekudziya moto wembavha. Chii chamadzidza chitarisa nemarehabilitation programs anoitwa muno muprison nekudzidziswa kwamunoitwa nechechi inoitwa muno, chii chamadzidza imi? Chandadzidza ndechekuti muupenyu kune shamwari kwayo, kuita shamwari isiri kwayo, ende inini raitinawo ndamunomu even singataure maaccused angu ndine mafriends angu andaitamba nawo, but kubva ndisungwe till now hapana kana one akambouya kuzombondiona kana kumboita visit shamwari uri sei. Saka ndakaona kuti in life unofanira kungotrasta munhu wani anova ndiye Mwari. Saka ndo chinja ndasarwa nacho, uye zvakare ndo hama yangu sofa yepedyo kuti ndiye anomira neni pazvose, even uzotanga kwanakaita music ndiMwari. Saka ndikuona kuti ane chinangwa chaakandonzera munomu kuti zvinhu zvangu zviite zviende mberi. Saka Mwari ndo wega. Saka zvekuti tinongochifamba nevanhu vese vese, chero munhu kwawanzi hande kana kuti pangave pamba, haufaniri kuti vanhu vese vanenge vangori wika mupamba, pane vanhu maselective kuti une hama dzepedyo ndo vanhu vangatoita kuti vave vanhu vanofamba navo. Tichitarisa mumauya munomu, zvimwe zvamunodzidziswa nanasekuru muno muprison zvinoita kuti munhu agone kugara mucommunity nevanhu zvakanaka ndezvipi? Zvandadzidza infact pazvese chandakaona munomu kuti kuzonzi wakwanisa kutedzera zvinodiwa neprison, chekutanga the first thing kutanga wagamuchira Mwari, because zvese zvinozoya after, because kana usina kugamuchira Mwari ka haufe wazviona, because unenge uri totally blind. Saka you need that light really kuti darkness iri overpower, and then iwo unenge wa munhu wekuti unenge wakwanisa kudzidza chinhu, ukaona chinhu
chiri bed unonasa uchidzidza kuti okay mistakes angu ari apo neapo alright musociety munofanira kugara nevanhu zvakadai even kana hama chaidzo dzinofanira kuona a big change kwauri by the time yaunobuda panze wafanira kuona kuti wamunhu amatured through kuti unenge uri munhu iyayo kuti zvinhu zveke zvakese zviri kutungamirwa naMwari saka unenge uri fast kudzidza because zvinenge zvakaropafadzwa. Ngatitarisei panyaya yemusic makanga muchiimba here muri kunzoko? Ya zvakatangira muno? Ndakatanga ndichiri panze but ndiri panze ndasina time nazvo through kuti unenge uri munhu anenge ari after kutsvaga mari saka time yokugara uchinyora uchimbokomboza uchinyora time ndanisina. Ngatitarisei pane here imwe course yamakadzidza mauya munomu kunze kwezvemusic izvozvezvo mava munomu? Ndingati ndamunomu handina imwe kosi yandakazodzidza ndamunomu asi chinhu chandakadzidza ndechekuti ndichiri panze kuimba kwachona kwandaita ndaingoimbawo zvangu but ndairakidza kunge munhu anga asina chipo zvekuti some of my friends angu pandaingoimba vamwe vatangangoskills vatangobuda 1-1 vamwe vachindezvipo zvichiitika but as times goes on manje ndamunomu manje mukati munomu ndakakwanisa kuti ndikaimba even munhu auya nhasi apa nhasi panze ndomuna anenge achijamba zvisingaiti chasvika kuti chiitika. Mutsamboupi watiri kuimba imi? Inini ndinoimba zim danso. In fact ndinobatanidza zim danso, gospel and then afropop ndo matalents atinawo simba renyu rakanyanya kurerekera kupi, pagospel here, kuzim danso kana kuti kuafropop? Riri kwese. Alright, saka mane masongs akawanda zvakadi yamanyora? Masongs andinawo so far akati wandei but ndanga ndine imwe disadvantage yanga ndinayo yekuti patinonyorera, in fact tinonyorera pamabooks masongs edu saka munhu aikwanisa kuti assistawo kuti ndinyore saka dzimwe dzenguva ndairumwe ndakada kuchipatara uku ndokumbira mapepa anenge vakashandisa kuti agara ndonyora saka masongs airasika nemakore ndagara kuti bhosa ranga zvikara mumabuckets saka zvinhu zvairasika but ndine mamwe andaizoriisa zvangu achipinda musoro atirove ari mumusoro aya tione kuti tingaite sei. Watch channel Emna Gagania representing Fizip International Dance. Watch me now. Ndati ndiani ndiudze zvizere mumba umo mune munhu here danza yakupesera izipwere ndiani apinda mumba mangu inenge mene mai mwana kurumbidza kuvhura to takukasikira mune chikomba chirimo ndiri kumhanya iwe akuzipo pakaipa mani mumwe anotsviramo mai mwana kurumbidza kuvhura to itakukasikira mune chikomba chirimo ndiri kumhanya iwe akuzipo pakaipa mani mumwe anofiramo ndamuka makuseni ndini nange kugrafti kubasa rangu randosenza rechigadhi ndarova kitasi uniform iri smart ndazivei ndadhibha marikiti nemaglasi svika kubasa bosi vabva vanzora dzokera enda unotora cheni kumba ndabatkana mumwoyo asi ndabva ndadzoka zvandawana padheni ndamboti ndiri kurota kurumbidza kuvhura to itakukasikira mune chikomba chirimo ndiri kumhanya iwe akuzipo pakaipa mani mumwe anosviramo mai mwana kurumbidza kuvhura to takukasikira mune chikomba chirimo ndiri kumhanya iwe akuzipo pakaipa mani mumwe anotsviramo. Watch me Gagania, respect yeah man. Enough respect. Ngati rovei kamwe kekupedzisira tinzi. Ndine one of these songs. Song ndakanoimbira amai vangu vekundibereka. According ndaona kuti zvandiri munomu vanenge vachifungei nezvangu through kuti ndenge ndakauya munomu through kunzi ndine mhosva
saka maybe iwo kwavari koko ndoda kuti vazive kuti ini mwana wavo tariro yezita ravakandipa yazokwana uye ndamunhu ashanduka ende ivo vasave nekubatikana kuti maybe vakazvarira pasina saka song inonzi amuna kuzvarira pasina ndo title name yethis song saka song inonzi hey, amuna kuzvarira pasina mama amaimboze nasi ndazodzoka ndapfugama nemabvi angu ndokumbira musunungure moyo hongu ndakatadza kutadza nekusaziva mwene wazvo ndaive murima nasi ndazouya ndini mwana wenyu uya aigaro kuchemedzai kukushungurudzai misodzi pamatama ichiyerera ko mwana wangu achazoveiko amuna kuzvarira pasina mama iva ine tariro kuzvarira pasina mama ndaikuchemedzai hamuna kuzvarira pasina mama iva ine tariro kuzvarira pasina mama amaimboze chinangwa chenyu chaive chekuti ndikazokura ndisazoverombeini ndisave mbavha maindimirira paye pazvairema pazvainetsa asi taisarara tisina kudya mainetsekana muchishanda usiku nesikati muchiti zvino vana vachapfekei komakaratidza rudo rusina chero ani nani hapana mumwe anogona kuzviita izvi kuzvarira pasina mama iva ine tariro kuzvarira pasina mama ndaikuchemedzai hamuna kuzvarira pasina mama iva ine tariro kuzvarira pasina mama amaimboze nasi ndazodzoka ndapfugama nemabvi angu ndokumbira musunungure moyo hongu ndakatadza kutadza nekusaziva mwene wazvo ndaive murima nasi ndazouya ndini mwana wenyu uya aigaro kuchemedzai kukushungurudzai misodzi pamatama ichiyerera ko mwana wangu achazoveiko kuzvarira pasina mama iva ine tariro watch me here mama iva ine tariro kuimba kwa tariro tiri pachirongwa home away from home ndonzi Silvester tapfumane ndeupi munhu amungade kuti akurekodhai kana muchinge mabuda achikunzwirai tsitsi uye noda kukusapotai pabasa ramuri kuita rakanaka rekuimba iri ya simuna tutora mastudios amunofarira anorekodha semudanso mastudios aripo sofa andingakwanise kuzonorekodhera kuchill sport records big up on DJ Fantan na levels Kenako military touch and then mamwe sponsors vamwe vandu kunzwawo vari kusimudzirawo vamwe maartist vafana na Passion Java ndo vamwewo vandinowishawo kuti maybe dai ndikabudawo ndikuzonobatana nevanhu vakaita kunge vanhu tinotenda mukomatariro nokuti wanonza mukana wekuti taure nemi pane chino one of which papasarapo 2 masongs but hatichada kuaimba yese kuti vanhu vasazotibira nokuti tinozochaya chekurekota unopaonose tiri kuprotecta asanyanya kutorwa ndiri tiri kutenda kuti achengetedzeke uyewo zvekare tichakumbira kune vakuru kuti tigotenga bhuku ravachaya vazokupa raunopota uchinyora ivo vachichengeta uchinyora vachitase vachichengeta ratichakupa isusu veSlyMedia riri hard copy ndo appreciate kwazisai vanhu vaviri vatatu vari kunze chekutanga ndokwazisa amai vangu fadza izimbudzana wechipiri zvakare ndokwazisa baba vangu tichaona muzuva wetatu ndokwazisa hama dzese dzeZimbabwe dzakateerera chino chirongwa tinotenda mukomatariro totenda nemewo totenda